Zvakaoma veduwe, Zanupf yofumura pachena kuti sei yakarambidza Saviour Kasukuwere kuti akonteste sapresident pama-election a2023 aya akaitika, ma-elections azodarika ayo. Vari kubudisa pachena mushure mekunge pabuda nyaya panapa pachibvunzwa kuti ko sei kuBotswana new president anonzi Duma ari kuriwadha uyo anoitwa Ian Khama. Nyaya yabuda pachinzi Duma Boko reinstate security pensions and benefits for Ian Khama, newly elected president of Botswana. Duma Boko has reinstated Ian Khama's security pensions and benefits with immediate effect. Khama will be compensated for everything that he lost during Masisi's time. Khama won a court case in the High Court to have his constitutional benefits restored, but government appealed and won the case in the Court of Appeal. Khama criticized the judgment that overturned a High Court decision regarding his retirement benefits that include his official transport, security detail, and international trips, calling it political. Ndo zvakamboitika pamazuva acho iwayo ekuBotswana kuti vakanga vakama vazombotiza munyika apa vakazodzoka vakati akosei mazondaro vaenda kukoti ndodawo mabenefits angu ndakashandira nyika, asi vaingoomeserwa nemukomana wavanga vakasiyira kuti anga achitonga. Saka mukomana uyu vakazomurova chekuseri chekuti vakazouya vachiita kunge vari kusapotawo imwe political party, ndokubva zvakonzera kuti zvakaita kunodivhaidha zvinhu nekuti political party yavakauya vachisaidhira yakawina 5 maseats muparliament. Zvinova izvo zvinhu zvakadivhaidha party yanga inana Masisi, zvakazoita kuti opposition yeikoko isvike nekunopinda gedye ka1. So panapa vaGeorge Charamba vari kubudisa pachena kuti sei zvinhu izvozvo zviri kuitika. Ndopavabuda vachiti mhofu ndizvo zvatiri kutaura nezvazvo. Khama's party was a dummy much like Mavambo in 2007 and 8. The real deal in the equation was that led by Duma. Once the destruction delivered, the forces reconnect. BDP should have sent it coming when Khama did them by wafting in on the eve of election. That stunt misdirected BDP to create room for Duma. Ndo mashoko ari kubuda achibva nekuna vaGeorge Charamba. Ndopavazobudisa pachena vakuti, by the way, this is exactly the role Saviour Kasukuwere was supposed to play. This is a passenger something nonsense here. We were alert and stopped him in his tracks. The strategy is the same. The wonder is it always catches our peers off guard. Ndo mashoko avazobuditsa vachibvondora zvese kuti saka isusu zvatakazongoita kunoku takazviziva tikabva tatorambidza Kasukuwere kuti aite saizvozvo, nekuti dai Kasukuwere akaita saizvozvo pamwe zvichida bato ravo iko zvinezvi ringadai yatova nhoroondo, nekuti vataura zvakare kuti mugore ra2007 na8 ndizvo zvimwe zvakaitika paya pakajikiwa bato ravo reZANUPF, vakazodzoka zvechipawa vakungodedzera kuti vamugabe muofisi. Saka iko zvinezvi vari kuti aiwa tazvijaira, strategy iyi inongori imwe chete. Saka isusu zvakatanga kutoitika takagara tichitoziva kuti ndo maitirwo azvo, kana zvaakutotanga ndo matangirwo azvo. So mhuri yeZimbabwe ndicho chikonzero chabudiswa pachena kuti ndo zvakaita kuti Saviour Kasukuwere arambidzwe kunge achikontesta according to George Charamba uyo anova spokesperson wavaMnangagwa. Ndo mashoko ari kubuda achitaura. Ndangoti ndiuye panapa nenyaya neupdate ndichikuzivisai zvinhu zvinonga zvichiitika. Munozviziva kuti panyaya version hatifai takadisappointa. So kana chinge iri first time yako panapa, gara wasubscribe wojoina this amazing family. Toramba tichipanana nyaya nemaupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika munyika.